Right, we are live at the ZETD, where people are buying ZESA tokens. It looks like there is a very big problem. People are not able to purchase vouchers from their mobile phones as usual. And we are live in town right now. As you can see, the queue is winding up. Kuona kuti ndozvikuitika izvinezvi. Queue yacho yakareba kubva patatangira kusvika kwese kunoko. Ndikuona zvakaita queue yacho. Ndiyo queue yatiri kuona ine vanhu varikuda kutenga magetsi. Kaitiona kuti iri kugumira papi kureba kwayakaita kuratidza kuti hazvina kumira zvakanaka. Izvi zvichibva kuruwa tinokwanisa kunge chiwaniswa magetsi paZESA yekuruwa. Izvi zvitava mutown muCentral Business District. Ndokuri kusvika queue yacho sekuona kwamuri kuita semamirira azvakaita iye zvinezvi. Regai tinzwe vari panapa kuti zvakamira sei. Pane vangada kuitawo interview nesu nenyaya yekunetsa kuita magetsi. Varipo here vada kuita interview nesu nekunetsa kuita magetsi. Tiri Sly Media varipo. Mabva kupi mukuya uzotenga magetsi kuno kumukuru? Hamusina kutaura? Zvakusungisa kazi. Mabva kupi kuya uzotenga magetsi kuno kuku? Tikuona kuti dambudziko rinenge rakati rebei. Mabva kupi mukuru wangu? Kuya uzotenga magetsi kuno. Mautika kutaura? Mabva kuma location. Kupi kwacho? Kupi? Mambotora here kutenga pa phone? Hapana zvino. Hazvisi kuita kubva rini? Kubva Saturday. Zvinoratidza kuti dambudziko racho rakakura ndizvo. Aiwa tinotenda nekuti painterview. Mabva muda kutengawo magetsi ere mukuru wangu? Imi mune chigubhu cheparafini kakura. Tinotengawo magetsi. Muda kutenga magetsi neparafini zvese. Mabva kupi imi? Mabva kuchiweshe? Kuchiweshe hamusi kwanisa kutenga magetsi here? Hazvisi kuita. Munositenga nechimi? Neiko cash. Asi hazvisi kuita. Koko hakuna imwe kana any other place yeZESA iri kuchiweshe here kwamakwanisa kutenga? Magara mamuchingotenga paningirweni paiko cash. Kuchiweshe mobva nechepaka? Kuhaward. Aiwa tinotenda maita basi tinemba pamwe queue ichafamba zvakanaka. Pamune mabata mozondibatirawo ikoko nokuti ndichauya kuzomirawo ikoko. Baba makasimbera. Muri pamwe chete nevabva kuchiweshe. Muri pamwe chete. Dambudziko remagetsi rakatanga rini? Makatanga kuexperience kutadza kutenga magetsi pafoni rini? Kubva kuswera kwazuro. Asi sekutaura kwamboita vamwe munogara mune muchingositenga pamafoni. Handiti. Samufunga zvingapedzwe nei kuti mugare muchingowanawo magetsi ikoko musingazouya kune kuHarare? Zvepafoni izvozvo. Aiwa tinotenda maita basa. Tinotenda basa. Rega tinzwe kuti pane vamwe here vakaja right muje pabasa ndichano. Ndiri kuyawo kuqueue. Ndiri mutengi nemutengesi zvese. Makatsimba here mukombe? Tiri paSly Media tinobroadcasta paFacebook. Taida kungonzwa kuti dambudziko remagetsi makatanga kuri experience rini uye mabva kure zvakadii? Hamuna icho kutaura? Sly Media nozozvesa tafumane. Oh. Asi makatanga rini kushaya dambudziko remagetsi? Hamusati. Kutotangawo muchibva mazoona queue yakareba. Masvika pane nguva yakadii muri paqueue? 30 minutes. Iri kufamba zvayo queue ani? Ndichana. Alright, chaiwo maita basa. Tiri kunzwa kuti dambudziko rakakura zvakadii. Makasimba here baba? Tiripo makadiyo. Dambudziko remagetsi iri muri paSly Media. Dambudziko remagetsi rakatanga rini kwamabva? Rekutadza kutenga magetsi pafoni? Vamwe 1 week but kwangu inini problem yesystem yagara ichita problem yekuti weekend yese almost every weekend inoenda kuholiday inoenda weekend inoenda kuweekend inoenda kuholiday. Then apa yabva yaita problem kuvhura nezuro handina kuwana magetsi up to now. Kushandisa foni kuenda painternet zvese. Now hapana magetsi. Apa munogara kupi mimi? Togara kuAvondale. kuAvondale. Padhuze netown apa? Padhuze netown. But hazvisi basa kana netown because system nyango uchigara kuMzarabani kana uchikwanisa kana system yakati nogona kutenga pafoni unofanira kungotenga kwauri.
pamwe ndingofunza sokuti pamwe network inenge nge chinetsa nokuti uri kwamuzarabani asi muno mutauni kasi munhu anogara mavhonde is network nayo system yavo I think they have to do something serious nesystem yavo tinotenda we need system dzinoshanda muno system haifanira kuita semunhu tofanira kuita mainjiniya anogona kusota system haifanira kugara more than 3 hours yaita down system national system for that matter handiti it's better aiwa tinotenda maita basi thank you so much ndo zvamuri kunzwa zvekutaura vanhu vari muq yacho iri kukura kubva patatanga paipai zvinoratidza kuti vanhu vari kuramba vachibva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachiuya muno muguta reharare kuti vauye kuzotenga magetsi ndo matiri ezvinezvi sekuti rakandamboita tabva kuteye mukuruwa tabvawo zvekare kuzesa yekuruwa kuzesa kwacho chaiko chaiko kuruwa hakuna magetsi mamuri kutaurawo here mukuru wangu mabva kupi mimi alright makatsimba here tipeni makadiwa mabva kupi mukuru wangu zotenga magetsi kuno DZ baba ndamboenda kuwestgate zvikaramba tuma-agents twese DZ twese turi kuramba saka pakaoma mawani mazo ese munosingotenga pafoni here kana kuti pafoni zvitori ne1 week zvitonetsa zvino 1 week zvichinetsa hakuna kumwe unokwanisa kutengwa magetsi kana usina kutouya kuno kutauna kana zvadai so saka mafunza kuti vangaite sei kuti dambudziko risarambe richidzokora iri kutovhiringidza takawandisa zvinofanira kungoshanafanira zvaita kudara handiti aiwa tinotenda maita basa thank you so much there you are ndo kwakusvika q tikatarisa yezvino izvi iri kuwinda ichizokona ichipinda kuna all street kutangira panapa patiri panapa iyi pamwe icharamba ichiwedzera nekufamba kuri kuita nguva. Thank you so much for watching Sly Media. My name is Sylvester Tapfumanai. Bye bye.